Fellow Zimbabweans, I come to you in the name of the Constitution and in the hashtag Zimbabwean Lives Matter. My address is specifically for those officers and men of the ZANU who were deployed in the neighborhoods of Bulawayo, Harare, and other Zimbabwean towns. I think it is high time we ask ourselves, kuti ndende dzimuno muZimbabwe vanani? Hatisirisu here tiri kushandiswa nembavha nemhondi dzakavanda nebato dziri kuba nekudya mari weneni nemhuri dzedu tichifa nezhara. Isu varume vakuru tiri kuitiswa toi kupiwa $75 munhu akambopiwa $700 every month. Wende ndiani? Gentlemen, our duty is to defend Zimbabwe, not ZANU people. Our duty is to follow legal order. Everyone in the commissioning scroll knows that. We should not be following repressive and constitutional order. Zimbabwe ndiani? Zimbabwe vagari vekuCountry Park, vagari vekumagwegwe, vagari vekumbari, vekumufakofi. Kute mbava nemhondi dzekuBorodhoro dzakaviga mhuri kuSwitzerland nekuEngland. Let us think again kuti mboende ndiani. It is about time we stop hiding kubatsira vadzvanyiridzi under the guise of following order. We have a duty not to follow these unconstitutional orders. It is our duty. Let the people demonstrate peacefully. Isu tiripo kuona kuti demo yaitwa zviri peaceful. Ngatisade kurindira utongi hwembavha dzikubira vana vedu nemadzimai edu ramangwana ravo. Kana tikadaro, mbwende ndiwe neni zuva rekusununguka ratosvika. Ziva paumiri.